sure you are true to people you understand it. We do things for God. So Andrew Cape Town, whatever can show me the way to go. I was also ministering in Bundura. The guy showed me again. To cut the notes, Anna. When I cheat, what I tap a test, to what you want to come on and don't see a pan. That's you don't know come on a situation. But you want to let us show them what it is of the machine. That's who you white and how to want to come on. Don't see a pan. That's who you are marriage. Marriage, you are Ibarika. What does that mean? You can't deal with me. Wow. Ana na penina ndoka tayari. So penina wakabirika wanu. Ana mwana wa kubirika. Saka pabarika zvibache na mutukana mumwa asina mwana makaroma nekume wani mwana vanhu. You are exposed. Wabuti kwapache na mdzimoni problem. So Ana besides kuti ana mwana, she is the one to blame nokuti barika no exposed kuti kana amai vane vana mai gurasina zvapache na kuti muruma kubere. So life market she's exposed. Besides Jesus was really enough that she's exposed. Penina was bitter. Angasafari concerning life here. So animal problems too. Ekuti pachake kuneshi mchambulitsa pachena. Kuti anida muziko. Pachake anida muziko. Saka kuzotupa na penina kuti wada muziko na wina kudara. Nekuti asi penina ita kusabereka ubereke ovako. Saka anida muziko rake rarotina yangu yatambiwa nikomo menina andibereke. Penina wakwedzera omarwadzo pakutuka munhu agara achizvituka izvo kuti nenhamo yangu. Yonga ukaitwa ishumi wakazhinji vanhu vanonzwa kutuka kwaHana naPenina kuti akasafare vakutsvingira kuti that's true. But chimwe chandiri kupika ndechekuti iye Hana pachake waizvituka kuti waimira. Nokuti kusabereka hatina kuodzwa naPenina zvamboerekanawo kuti inini wandisi kubereka. In the room anobereka. So any problem ekuti pane mhosva yaanozvipa. She condemns herself. Kuti ndine problem. Handibereki. On top of that, koita munhu anokutukira problem yawagara uinayo usingade but yauinayo. So pane munhu wakumutuka marriage imo when she's exposed. So unoenda muchechi ari so bitter. Shamupa kuya kuchechi ari so bitter. Machallenges two yekuti iye pachake anoita muzikona anoti Mwari tiwanirewo nyasha. Obwoita imwe challenge yekuti Mwari ko munhu unotitukirei. So chamunza prayer life chine chekuita nebitterness more than kuti ari kudoka umwari. There are times yekuti patinouya kuchechi kuzonamata dzimwe nguva zvinotisunga zvakasiyana. Mumwe chinokusunda ndechekuti kune vanhu vari kukunetsa pamwe pacho unotsoro kuti nyange vanhu vakasandinetsa but pachako vanoti kubuda ndikaisa chinhu. Besides kuti kune vanhu vari kukurwisa but pachako ukashaya vanhu vanokurwisa still hauna zvokuita enda pana chikuenda. So tinouya sometimes kone note yekuti there is bitterness matiri and you want God to hear us. So mukadzi uyu unopinda muprayer yekuti mazwi chaiwo haachabuda. Nguva anosvika kuti akabudisa mazwi ari panext anonzwa kuti nyaya yangu yendada kutuka nezvondo yaanochema nayo pamberi paMwari kuti anenituka. Akataura pamusoro pekuti Mwari kuda mwana uyaanobva akutanga kuseka kuti nyaya iyi irikonesa yemwana wamwambisire vanhu. So akasvika pekuti even kunyengetera vanhu vachinzwa it was not good for her. Unoziva kuti unogona kusvika pachallenge iwe mulife yekuti kuti unamatire chinhu chaunonyanyuda chaicho munhu ari pasaidi pako unotomususpect kuti akazvinzwa anogona kuudza vanhu kuti Zokuti mauri mazwi haabude, but thank God for the Holy Ghost. The Bible calls the Holy Spirit intercedes on our behalf with groundings. Muyamuchemusvika pakuziva kuti munhu akataura mawords haabuditse but ndichamupa kugomera kuchaburitsa zvaanoda kuburitsa kuna Mwari. Pane situation yekuti zviri kukunetsa tikati tina Mwari tichitaurisa izvezvi iwo hauzvitauri. Chaizvo zviri kukunetsa hakutauri. Nokuti unozvanda pasati pamba akatongoziva. Tinenya dzedu ka. Manje muri mfundisi. Una madoro pasati pomufundisi. Unopedza faith. Dzinokiwa izvo. Saka wevacho hazvikudi but unazvo zvokunetsa.
kurei kusaka nezvizvi pasakutenge namwe kuti ukaudza munhu anokutata usakakura pakunamata etite challenge unogona kuataka munhu akura pakunamata unogona kumisidhaji pane vamwe paprayer life yako ukataka kuudza mashoko Mwari kusai kuchiva kuri mandiri kuri bishop chechinoda saka dzinotochiva so that time is kuti hazvikumi but unozoda for this challenge so mukadzi unonzi Hana wapinda paprayer life yekuti ane pressure nevanhu vapadhuze but yakakafarira akaramba ashuya kuimba yaMwari achiziva kuti ari pasaidi yari kutaura haafari nayo but akaramba achiziva kuti kutaura kuna munacho ngezvemunhu ari pasaidi ende chandinoziva Mwari unogona kuziva chakanadzika chiri pamwoyo so she was now drowning waingutaura but mazuva asingabude Bible rati the lips were moving but the voice isiri kubuda bishop yairi vatitarisa munhu akadai vanoti mukadzi wainyanya kutaura osati atimes yekuti unotarisa kuti kune vachari encourage of change especially vamatitles uyo anabatwa naAsha the bishop ndo vakati mukunyanya duu munhu yane problem anakudhakwa that times yekuti munotarisira kuencourage nemunhu ane title haisino yokuencourage ilevel yemunhu despite the title that times yekuti arinomutsomera wacho wainotarisa kuti because neudhano unotaura musha imagine kuti unichekunetsa marriage pachechi kuwauya pakuti bishop kwati imba yako munangu Mwari akuropafadzi paproblem yako vanoona kunge mudambudziko too much wine subtitle uzaukaudwa nemwana wesakano unongoti it's okay but kana munhu atiti bishop it's hard kuti ugamuchire neinsult munhu ane title waitarisira kuti anokuencourage mukadzi unonzi Hana taine munamato wake ndosikirete matakapatikana Mwari ukandipa mwana ini ndomusiya pano kureva kuti pane chinhu chaatanga kukunda nakwasatava nemwana akunda spirit of competition handichabereka kuti ndikunde uya nawo kana ndimupuruvhiri kuti ndaberekawo ndikatobereka tichatosiya kuno kuratidza kuti iwo handibenewe zvekuti une vana kumba mukuna vana chakakaita mimba yaMwari kuziva zvinodiwa mimba yaMwari kudaita zvavinoda kumba kwangu nokuti kana pane munhu anibarika neiwani vana vanga vaanotuma usina wokutuma ukatobereka wako haana advantage yekutuma wako but Bible rinoti akati Mwari ukandipa mwana ndikumusiya pano kureva kuti inini handisi kucompetition ndangu revelation ekuda kuziva kuti ndakaingiri mimba yaMwari ndokungadaipe nina akanzwa taine mune matoyo aiti dzarasi kunonotumani kumbawo osati atimes yekuti kukasvika palevel yekunzwawo zvinodiwa mimba yaMwari kune vanhu kuti kurasika nokuti vane zvavanokutarisira kuti uite outside aiwa kana kuti pabarika mumane vana ivo usina ukaona chanze kuti wakuitawo mwana at least waane chekunongedzera nekutaura naye kumba ikoko newokutuma kureva kuti competition pachayo Hana akakura kusvika palevel haasi kumuvhwa necompetition epano pane nyaya manje ini ndaitarisira kuti ane vana vakawanda ndiye anokasika kuchibata kuti pachechi panodiwa ebishop kana kuti panodiwa munhu wepriest kana mwana wokusiya uyu penini anonzi ane vano haana mwana waakasiya pachechi uyu asina mwana ndiye anoti Mwari ukandipa ndosiya yenda nawo wekusiya hasi pane zvandaifungidzira kuti kune taime yevanhu vanofanirwa kuita zvinhu pachechi especially vanazvo especially vatinoyemura vatumiritachino mimba yaMwari chizaruka chekuti zvimwe nguva anazvo haasi yanofanirwa kuita nokuti akaita iwo ukazobereka Sameri haaiti mukristu penini aifanira kutora kana vakomana 3 oti bishop 3 vakomana 4 amenda nawo anawo makavanda vatadze kutuma vana 4 kumba unotuma aifanira kuti kana 3 saina wako eventually 4 amene nawo kumba
despite kuti anazvo aone zvouye. Ndaiva nepfungwa yekuti kune type yevanhu inofanirwa kuita. Yeti type inofanirwa kuita chinhu itype yaunowanikwa nyasha yekuziva zvokuita. Neimwe nguva vanhu vakati Jesu vadzidzi vako vari kuita noizi vari kukurumbidza nekudini nekudini. Jesu nokubva ati vakanyarara matombo anozviita. Ukaona zvinoitwa nemunhu, Jesu ati zvinoitwa nedombo, havasi kutaura dombo. Ari kuti type yevanhu vamusingatarisiri kuita. Hear me very well. Pane munhu unogona kupotsa mukana wenyasha nekuti ana penina vanoakatarisa kuti uyu at least ndiye anogona kuita zvinhu izvi nokuti already ane vanani. Penina haana kuwanirwa nyasha dzekuva nemeso emwindi. Baba, nokuti ukazwa hana achiti Mwari ukandipa mwana nosiya pano. Kogoita aifanirwa kunge akatosiya vana vacho nokuti ana wokudhara uye achida kupleja. Haana kuti mukazondipa nokubai. Kogoita wokuti hasi palevel yokupleja ana wokudhara. Asi saka kupakwa hana pambobva papi iye asina ofungidzira kuti ukandipa nosiya. Chizaruko chegivhini chiri muna hana inyaya yekuti kune chaaziva chaakapiwa munguva yekushaya mwana. Uchapazwa. Kune chaakapiwa munguva yaaishayiwa mwana chekuti ndo chinokuva testimony chihombe mari kuti Mwari munoshamisa. Chipi chinoshamisa chawakapiwa iwe usina vana nokuti kuna aitoshamisira idzi penina nevana. Ari kuti Mwari mukaikaratiri chinoita kuti murume akude mari zakusi vana. Ino bhaibheri rinobva rakumbura kuti uyu nyama asina vanhu aitodiwa zvekuti panguva yekunopa kuchechi murume wake wokani aimupa double portion yekuti anopa. But in terms of love anga ari ahead. Yeti haana zvinoita kuti adiwe. Akatoexposwa kuti asadiwe nokuti abereki. Vati mukuexposwa imomo grace tikaita abound more zvekuti akapedzisira akurarama life yekunge ane vana iye asina achidiwa zvakaenzana nevanazvo iye asina. Saka ari kuti Mwari kana makakonzera kuti ndidiwe munguva yavakaexposwa kuti ndirambwe, hazvireve kuti kuva nemwana kwangu nokuchaita kuti ndidiwe nokuti ndakatodiwa musati mandipa kuna kuti kudiwa kwangu mhiri. Ari kuti Mwari kudiwa kwangu haisi beauty kana vanhu. Kudiwa kwangu ndini makaita kuti ndidiwe nokuti zvinoita kuti ndisadiwe ndozvandinazvo handidei. Ozamani vakagona kuratidza so kuti kune vari better than you maybe in terms of education vasingarane life seyako iwewe ndofu. You want to go to the difference. She was exposed nebarika kuti America and murume hakuruida wakadzi hakuna munhu vati mumwe wacho hasi kubereka vatanokuramba achidiwa. This kind of revelation yelove yakadai very dangerous. Zvikapinde mukadzi anonzi Sara. Abhurahamu akasvika pakudzinga Haga nemwana pachisara Sara. Yeti zvinodzingisa ndo zvina Sara kwete Haga. Kune dzimwe nyasha dzekuti Mwari vakakuitira dzinodarika chinhu chauchaunza nokuti zvavakatounza mauri zvakaita kuti urarame sekunge unazvo. Church in this way, you do things of God by revelation. Ukashaya chizaruko haugoni kuzviita nokuti ivi mudzi waka Mwari wacho haasi in need but anocreata chinhu chinenge chinoita sekunge ari in need kuti agone kusangana newe paunoita meet the need. Mukadzi uyu haana mwana but ati Mwari ukandipa mwana ndosiya kuno kokuba kwako uzodii nokuti
Kana competition yekutuma vana unozonyarira pai kuramba uchituma vana vapenina iwe wakaberekwa wasiya mwana mucheche. Bakari kuti zvakaitwa naMwari muupenyu hwangu zvekuti chaita kuti ndisadiwe chaitooneka kunzi abereke, but murume wangu haana kuti divorce. Kureva kuti handisi kuzodiwa nokuti ndabereka, nokuti ndakatonyanyodiwa ndisina kubereka. Saka chakabhoita kuti ndidiwe ndisina kubereka inyasha dzinodaika kubereka. Saka Mwari ndikatobereka ndiri naye nokuti munendiko already rudo rwedu nenyasha dzedu dziri kundichengeta, but isingadeserve kana kukwanisa. So sometimes pamwe unovhunduka zvaunenge wabata sesalari kuti ndoendesere kuna Mwari, uchitadza kuvhunduka kuti sei Mwari akakupa basa iroro usina kufunda. Ndokutovhunduka zvishoma iwewe. Nokuti uyakuziva kuti marriage handinakuivana nokuti ndobereka, zvinoita kuti ndirambe ndozvinoti pandiri. But chakabhoita kuti ndidiwe ndakadai kudenga kuna Mwari ane nyasha. Saka kana Mwari angondipa nyasha dzekurarama mumarriage ndisina mwana wacho, ndikatozomuwana kupruvha kuti Mwari ndaziva kuti nyasha dzenyu dzinodaika chamandipa, ndichafa nokuti ndaakunzwisa nyasha. Amen. Mwari ukatipa mwana nosiya pano. Ko penina adi kusiya ani vakawandisa. Kana iye aigona kunotara ndine kuti asikana ngosiyawo kana fu basa raMwari kufamba. Usati atanje kuti tine vanhu vatotarisira. Yet God wants to use you. Tine vanhu vanofungidzira kuti they are better, they can do it. Yet God wants to use you. Iwewe wacho, you remember last time I was talking here in the Samaria. Kuti Jesu paakakumbira mukadzi wemvura, Jesu akane zvinhu tu mvura nenyota yacho. Nokuti akatanga achikupa mvura uyu paakaramba zvika kudai waiziva waikumbira ini nokuti ndine mvura menyu. Kunoti pese paanenge ane nyota anenge ane mvura. So vanhu vati ndine nyota muparire ane mvura yacho kuti kasika kumupa yako. Nokuti ukatonyora vanhu vakuti tinani. It's a privilege. Mukana ukuthi Mwari vakutendera kuita chimwe chinhu, especially muimba yavo. It's a privilege. He can do it. Okay. Yes, so. Jesu paakaberekwa, the local people havana kumcelebrate. But mawise men zvanhu vakatanga kufamba 2 years ago vachiteera nyeredzi vakauya negold. Locals havana kucelebrate. But the hand of God is not short. Celebration yakabva from far. And ivo mawise men pavakasvika kuna Jesu aberekwa, Bible rinoti vachingopedza kumupa zvipo vakabva vaudzwa nemutumwa kuti don't go back the same way, vakatungamirwa nzira yekugana ipapo vachidzoka pahafu. Let me help you. Malocals pavasina kucelebrate the birth of Jesus, Mwari haana kuti kana vanhu vakamukomberedza vakasaita ndoita sei ndoita akati I want to prove a point to you. Chakatotanga haisi the birth of Jesus, chakatanga kufamba kwemawise men. Konumbirita mamazi mangani 9. Gabriel paakauya akati uchava nemwana urati akakoya in course of 9 months. But mawise men pana Matthew chapter 2 anoti kuna Herod takaona nyeredzi yake tiri kunyika kweri 2 years ago tikatanga kufamba. Kurati chakatanga kufamba is not the angel, the wise man, which represents the gifts. Kureva kuti vanhu ava mukavanyima vane zvinhu zvekutofamba izvozvi. Nokuti ezvino vachiita zvaMwari, Mwari wacho akatendeka zvekuti haagoni kunyadzisa varanda vake. Saka the birth of Jesus yakaattracta some people from another country. Why? Nokuti vari mulocal havasi kugona kuzvipinga. They cannot celebrate it. Indaitaisa kuti vanhu vari mudhuze they will understand better. But ndo vakatonyima pekubereka. And it makes matters worse. Kuda kuberekerwa Jesu kuBhethlehema kumusha kwemadzitateguru ake. Kumareni kwavo ndo kwaanodzidziswa wese. Andinoziva kuti Jesu ndo chingwa cheupenyu, is the bread of life. Antaura vanoti the bread of life. Bhethlehema zvinoreva kuti house of bread. But chingwa chacho kuti chichiwanikwa mumba vanhu vakaramba. Iyo imba iri yechingwa vanhu vakaramba kuti muve nechingwa. He is the bread of life. Bethlehem is not about the house of bread. But if you move on with chingwa, vakaramba. Yet imba yacho ndechingwa. Ndiye kuti wemba yacho vandavai.
vasiri vaidzi ndonoberekerwa mimba yechingwa. Chingwa chiri kurambirwa mumba mechingwa. Ukashawa revelation yokusisa. Zvinozofana kuti zvipacho. So, Hana wanzwisisa the level of grace dzakaitwa naMwari in time yekushaya mwana. Because there are times yekuti kushaya kunogona kubvisa meso ekutadza kuona zvauri kuwaniswa kushaya. Munguva yekutambudzika une chirwere chaunogona kupika kuona kuti apa ndimwari. Nokuti nguva yekutambudzika Wakaipa aramba achikuzeredzera kuti Mwari wakusiya wanamatira iva wasirias. Yeti Hana akadiscover kuti chaanoita kuti ndipe mwana inyaya yekuti Mwari wakatendera kuti ndive nerudo mumarriage handisina mwana. Unoti munguva yekushaya mwana ndoma ndakawana dzinyasha dzinotyisa. Zekuti ndakatopiwa but ndiri mutai yekufadira. Unogona nekusvika pawezo yekuti munhamo yako you can see God and celebrate God. Hana chakutuma giving itime yekushaya. Nokuti nguva yaakashaya mwana ndo yaakava nerudo runotyisa. Yeti chaimukwanisa rudo chaifanira kuti awane rudo anga asina but aidiwa. Kuti munguva yekushaya akawana chaakaitirwa. Saka munguva yekuwana akaziona kuti kushaya hakuna basa nokuti takagara kawana mukushaya. Somebody is missing our spirit. Time yaasina mwana ndo yakava the greatest time yekuona the grace in life. Nokuti kushayikwa kwemwana mumarriage mumwe wako anawo kuexposed kwa weakness yako inogona kuita kuti udivorce. Pane nguva yaunogona kuona nyasha dzamwari dzakanyanya uri munguva yekutambudzika kwakanyanya. Achiona zvoda Hana atoti kure. Anogona kuziva kuti Mwari ohongo ndakatisina mwana. But pamakanipa marriage ndikaramba ndiri mairi. Ndimi chete makaichengeta nokuti chaifanirwa kuchengeta marriage. My result. There were no results to show. But I was not divorced. Hapana salary yandaibata. But ndakurara nenzara. Can you see God? So, but one thing I understand, His grace is sufficient. Can you begin to see God? There was a day my parents are telling me to go to say, I got to show one day. And I got out and I said, I see one now. I know what I'm going to say. I don't pass up and do it, but when the Monaco did, there's a moment that was passed. But the shine yasha the late one of mine. You try to imagine. Kuti munguva yekunza unopaunumukira oregera kurara nenzara kuda kuti kuna ari kumukira panzvimbo pako. Saka chamunondiratidza ndechekuti vana vapenina pavaiti mwana yeukana vaikavhira uyo asina vana. So there are times yekuti munguva yekuti hauna chinhu vona kwani vese kumweya kuona zviri kuitwa naMwari. Hii Satani hainde manje. Because program ya Satani mumaindi kana ngeuti shika ukumbo lino ndogo kushona kuti mwana kubata. Tamba leve kuona kubata kwa Mwari. Tisati kubata umabasa hivi. Wakawa zifendi kwa because bila kuya gani wa msusa jwani shumu. Ushika zvakanaka mkuu. Nokuti hana kupinda baibo noti akakanya. Ukakanya kwa mchimbo yakadala ushike zvakanaka. So there are times yekuti apasane paitika mirakombe but uneka diki paunoona kuti ivu pabaika sauti. So Penina aiva nazvo haana kuita. Une vanhu vanokuti vanhu vachaita sazvomeseni. You are the type of a person who can do it. Because in Yasha, Wakaipa na Mwari life map. Itwa ukagona kuona zviitwa na Mwari. Pekuti vanhu vako vane vachakutongesa kuti zvinhu zvauri kufanira kuita papa. It's a level yekuti Mwari pavhawa yemunhu kuti Mwari ukandipa mwana anosara pano
vhawo iyoyo yakaita kuti barenesi yake iite ofipere, akatoenda kumba akatotanga kubereka. Vhawo yake yakaita deeper revelation yekuti Mwari handiti mwana nokuti ndiri kuda mwana, ndiri kuda mwana nokuti ndiri kuda mwana. Unoziva kuti kuisa Mwari pakona kuda zvinhu kuti zvive zvavo pazvifuriri pauyu. Mwari vakada kuva nechinhu panyika, havagoni kuva nacho kusvika vaona munhu ari kuchida kuti achishandise zita ravo. Mwari vakada panyika vabereka Jesu vamutsvaga mukadzi, ivo havana kutodawo mumwe. Abvunza naJosefu akatobva mukadzi wako ane nhumbu, wako ane nhumbu kwete yako. Yakamita sei wende asina wake. Chesi ndizvo unogona kuona zvikuitwa naMwari, nekuti vanhu vanoti kuti hapana zvikuitika, unogona kuona. Ukamuisa akazaruka kudaro uchaita sahana. Anogona kunotisa kuti there is grace pane zvikuitwa nawo. Ndakasiyana naPenina, that's true, ane vana, but chandinoziva chatakafanana tiri pawanana. Kune vane madhigirii, vane maofisi, iwe chaunongoziva kuti dhigirii hauna, but next office ndo yako. So ikasvika nguva yekushumira Mwari, usatarisire vanazvo nokuti wewe anewo. Mwari ukandipa ndosiya. Uchisiyirei? Handidi pakompetisheni, ndakabuda mukompetisheni. Handisi kupiwa mwana kuti ave wangu, ndiri kupiwa mwana kuti ave waMwari. Saka chinzwa, ari barren ndiHana, ari kuda mwana ndiJehovha. Saka idhiri manje kuti Mwari inini handibereki, but imi mukuda mwana. Ko mukaberekesa inini motora zvino. Inini handina mwana, imi mukudawo mwana, hamuna mukadzi. Ngatisaenderane basi, ndobereka inini ndokupa ini. Mukadzi uyu akava nechizaruko chekuti zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga usazvitsvage kuti zvive zvako, zvitsvage kuti zvive zvake. Vanhu vachitsvaga kuti zvive zvake anosvitsa kwauri kuti umuntu. Hana ndianonzi ndo amai vaSamueri, but Hana achinoziva kuti Mwari mandipa mwana kuti ndikupe ndewei, but ndichapedzera dambudziko ndakabereka. Rati imwe nhamo yako inopera kana wakugona kuadhiresa dambudziko raMwari. Pane zvakakuitwa naMwari but chinomuda iwewe. And the problem yekuti sometimes usazvione uri padambudziko. Hazvisi nomauka kuti asina mwana ndikakuti Mwari ukandipa ndosiya. Uchisiyirei? Hauna mwana kumboka. But there are times yekuti dambudziko rako ruda kuvhara zvaunofanirwa kuita. Repeat. Une dambudziko iwewe nekuti ukadzisiya mwana kuchechi hazviite. Kune vanhu vane vana 8 kudhara unofanirwa kusiya. Zvokuti nevanhu vanogona kunongedzera kudai vakasiya. But akasvika pakudzamisa pfungwa dzake kuti Mwari mukandipa ndosiya, ndodzokera mukutukwa nemukuzvorwa, but handiri kuziva ndiri kutukirwa yandakaitira Mwari, ndaakushautirwa zvandakaitira Mwari. Ende Mwari wacho vakada kutozviita, hana mumwe wachaita naye kunze kwangu, ini ndabvuma kuti chishanda inei. Saka wakaipa angatiedza dambudziko rekuti uregere kuva nepfungwa yekuti ushandire Mwari. Yeti mukushandira Mwari kwako, pauchada kushandira Mwari, ndobva kubviswa situation yekuti haubereki. Mukadzi uyu haana kunamati was barrenness iperi. I believe in prayer, but wakava nerevelation yakapedza barrenness. Zviri pachena kuti murume akaendereka, iye ndiye asingabereki. Saka she was barren for sure, but haana kuti ndibate musoro bishop namata ibarrenness ipera bishop. Mamina manenga rekati kotari mukuru panoenda vakapani. Imi mukuda bishop pachechi, ndiri ready kubereka bishop wacho. Pedza ibarrenness yangu ndipedze dryness pachechi penyu. So dambudziko rake rakauya sechinhu chinoda kuvhara meso kuti akudze panofanirwa kuita ndana Penina. Yeti Penina akatoita uchafa uri barren nokuti iwe uchichapedza barrenness kuitira Mwari. Saka Penina akangoita iwe zvako zvabhara. Saka ukaona vanazvo vasingaite itofara nokuti mukana wako kuti uite, nokuti iwe vakatoita
farana. Bali nesiyama ipili penina kamusia mwana bachechi. Saka kana wale bashinja kasasia kusambokotela. Kuchitaita swa kujimo meneta kupata mwana shaboki. Iya ni chizaru ngokuti munani use me. Kuna waitize. There are times kuti Yesu akausha tunaona mwana. Pani problem. Musa akakasha tunaona ndio kaka. Kitu naka tunasha tunaona kwa tutelekeni ndini ndiko kama sasa. Wewe sasa tunasha tunaona mwana. Pani problem. So chaya noti baba Benjamin ndio mtu peti sira shito tinitwe ishi kukumba kwa Israeli. Wewe sasa iko na mali za shanda. Ana ni problem. Na problem ikaia kana kusofara. Kutofuza utausome the right time. Amazamo nitwe mwari akatendeka asi munhu utaremeka. Munhu chaanogara ndochaanokuwa. Mwari akatendeka akarurama asi munhu. Nyaya yekunamata Mwari kunga munhu zvinzwe tsvakawo Mwari, inzwa Mwari. Nokuti apa hana inzwa chechi yakaisikatsvage vana vanosara pachechi. Kana zviri zvipo zvanzi vaitawo double portion zvimwe zvipo. But pane chipo chachiri missing chisingauye as a tradition, as a system. Hana waipa double portion kana wauya nezvipo pakuna pekinawo pahana kuti ngatipei pachechi. That giving was systematic and it was good. But there was a revelation break a barriers in the name of giving a person. Isha unokuta munhu wakachishura ngatitezha level inogona kuadresa barriers ezvinhu zvako is when you begin to hear God and do things for God out of revelation. Ende chinzwa manje haana kupa zvaangainazvo chimedzeva. Imi Mwari mukatipa ndosiya pano. Waratubereka mwana osiya kuchechi wodzokera kumba. Peino usikunyika. Ukada kuzwa kuti vanhu vanoti kudii waitira Mwari. You are wasting time. Izwa kuti Mwari anotudii kana umuitira. Vanhu havashai zvekutaura ndovanonzi vanhu ka. Funga wako akadzokera kumba asiya mwana kuchechi peninaiti. Asi kana ndokukura manje. Mamusiya makura. Ndandisiye ngamba. Tona mchati makukura iko kuda kudiwa pachechi. Masiya kakase kuchechi. Mujati manuchi. Ndokubanga mange kuti hapana nenda kuchimba. Iva ndokuzwa maistereka. Mwari wako achaenda kuchimba. It was not easy. Kuna mwana vanoko mukadzi wakabereka wako kasiya kuchechi. But guess what? I'm not going to confidence akashaya kutuma. Grace was sufficient. When you do it, I don't notice something despite my own energy. That's happened at God. Yes. But I can't wear with my energy now. I tell you something, I want to pay. My energy now, I don't want to happen. I pass the scene, but you will. Mamire jina akaiwa ndikubakuti kushakashitsa kupi ndomo waigona kuona kuti munhu ari kune nyasha zekuti kana pakazoya chinhu chauya pandiri itori second issue. Number one issue yakauya igrace in times of struggle. Yakana nwamu kuchitike omwaka yazikati Mwari akakusimudza. Tikunamatira kudai Mwari akusimudza chaizvo. Svike pakasvika vamwana Mwari vaakuitire nyasha. Zvinoita kuti ati Mwari akakusimudza ari kukombera nevamwe vaanoti vakasimuka. Because definition yechinhu chinonzi success kuAfrica chiri dangerous. Success vanokombera nemumwe munhu anokuti kuti ari successful. Yeti kukunda John hakusi kupasa. Kukunda John unoona kuti vatofo Messi umwe namba 23 umwe namba 26 uchitosekana. Kuti ukasvika katira kana ndikasvika pa 23 anonwanda kwandenda. Saka ndakubvunza kuti atishitwe kuti kwamunoti Mwari akakusimudza. Because nditone ndatosimudzwa kaimwananikuti. Nokuti ndikarimemba kwaakanditora. Andasimuka. 2006 makumbo akasvika neTB ndakandwa kumuseva kunda beyond repair. Nhasi ndaamutaura ndine family yangu woti dai Mwari akusimudza. Asimuka wewe.
akandisumudza. Your testimony is greater than a car. Unazana testimony ya Hana asina mwana mumarriage yake is greater than ya Penina nevana. Nokuti yana unatikuliwa nevana. Uyamata andina nodiwa. It is very stable. Kumana unatikuliwa ni manyasha nikavana. Yeti ato ikunyasha kumshayana na kwa chimbeza nayo. Don't compare yourself with others. We are different. Mwana utalime mchishi muta inafiyo. Excuse. Excuse yake shinu bali. Yukutenda bakombi tutamuzika kwa shukutu. We are different. Ukaragari ya mwanja, akaita mwari kusabu. You can respect God in way one. David dulu tukaragari ya mwari kwa akadivisa kumakwai. Akajita mama. Sasa natabira nukita pano ase kukombele na kumana lipo. Ano kwa vispa. Isi takaka wakumakwai tunato zwapo tikanare kayaku ya msharu kwa wakati visa kuu. Sasa worship yangu ine difference ni mambo because ine difference for understanding. Yezenyasha kanataona. Nyasha zake kumakwai ine zimu. Kumakwai anapitu wa shefu. Kumakwai akuna mnayumbela uongo. But aka wanishumba. Sasa kwa kuna take today mara kusimuza. Hakuna kusimuza kwa kutu mwa shumba ishifa. If in other side kwa mambo already the grace was too much on him. How can he not remain fight a lion with the bears? Hear me very well, church. Ukata sauti Penina achaita. You are blocking your life. Itama kuipina Penina. Pia ile yana hofu, yote kitaka kuleta kutimulai, utanipa maana nikusia. Yote Penina kuna kufunga matosia. Watu utalo. Dai washi. Pane zvakaibona zvaitwa naMwari tisati tane mwana. Saka kuuya kwemwana akudi chinje kusunumbidza Mwari. Uchandiita wese. Nokuti ndakaona nyasha dzakakurisa tisati ndabata chadabata. Vayonofanwa kunotisa so. Yekuti auna chaunogona but unokugadzikawo pane vanogona. Auna zvizhinji zvaunoita zvekuti vanhu vakati anozudai but palevel yevanhu vangatoremekedzwawo unoona kugadzikwa mudzigaraiwa. Can you see God in time yekuti mwana wacho hapana? Wotoona kuti idzi nyasha manje zvinorambisa ndezvizvi. Sasa kuna apeleka mosha ile kusungisa. Ende vamwe vakatomboita vakasunga. Iye haana arikufamba sobazi free. Ega mutangoona kuti varume evidence yanga iripo apa kuti munhu aende. But arizo kuti Mwari akashanda nenzira iri kuti ramadini. Can you see God? Uripo umbo kutaita kapenda. Vatandina. Vanhu vatanga vasikuzviona. Wasapati mwe kuti vanhu vanotanga vasikuona weakness yako. Vanhu vanotanga vasikutomboziva kuti hauna chamunoziva. Andipemba matanga ndenge rupadza ngezvese. Vanhu vakafunda. Unotema nawe unatoziva kuti tiri madi, tiri madi. Haupindi kana kugenzi, magenzi yako haupindi. Haunopinda kuti unotidzana. Umama kupinda naikukunda. Iwo wakutera kunodzidzisa iko. Irafuka. Paulo achibata kana Mwari akatipa Jesu Kristu. Watu more tikazokumbira zvimwe zvinhu anotinyima sei. Kana akatipa Jesu pachiyeni. Jesu atakapiwa ndo eternal life. Ndo relationship na Baba. Kana akatipa chiri mwete eternal life. Anoramba sei kutipa chiri mulife yeupera. Kureva kuti munobuilda confidence muna Mwari kuti kana akatipa Jesu kuti tichirarama nekusingaperi. Anozoramba sei nesofa rekuti ndikagarira rino expire. Unopera. Kana akandichika palevel kuti akupa zvisingaperi. Kana ndakuda zvinopera ndinodhauta unozvisvitsere Mwari wacho. Imba iyoyi. Kana akandokupa upenyu husingaperi. Zvinopera zvese zviri manga dzapera.
relationship yaHana nemurume wake Penina. Ini makwese kuti munguva vanhu vaigona kupesana eukana kuti chinogarei kune mbuya. Hana chamubereka hapana chikubuda. Vanhu vane zvavaitaura. Usafunge murume aingodzi haana problem gara naye. Vanhu vanotaura, especially hama my way. But vaingoshama kuti munhu yanenge akauma musoro. Asi ane mbuya yake sina mwana. Osakune vanhu vanofunga kuti vakafaima kugara kuti pamunhu zvamunoziva. But vanongoshama uri. Kune vanhu vanorwadziwa newe kuti but indakadzwa pachiposition yakumana chitori better. Ukaona uri paposition yekuti kune vari better asiri ipapo. That's a revelation that there's too much grace on you. Even basa tera utoshanda nyanga wakatodzidza. It's all about grace as well. Nokuti kune vakatodzidza sei wasi kushanda. Rochakaita kuti uri wane wewe chance pete qualification. Kana kudzokorora. Position yaunotoshanda nometa qualified you are. You must see the grace of God. Why? Kuna akadzidza sei? Maybe tokudarika asi position hiyo. Kuna haisi position yao wale qualification ni vice. Ni grace. Nokuti dai qualification mari better than you must replace you. Kukutaridza kuti kune vanhu vanogona kudai zvauri kuita izvi. Ibawo. Unodzingwa mudzima kwana pane umwe. Inotokuda vakanzi mbeba toda engineer iwamuda sa engineer. Unoti unema engineer. Can you see grace in whatever you are doing? Munhu achifamba achitarama, anenge achitofema achitarama. Fema mweya unotofema inodzokijeka. Ukarwara kana kuchipatara, unoiswa pasimbi pamushini, unonzi aiswa paoxygen. Hauna kubva pacarbon dioxide, wangotofema oxygen iri panze. Wakuchipatara unoiswa pamushini, waunoti waiswa futi paoxygen. Kureva kuti izvo wakutora mahara izvo, zvine mishini yazvo. Vari kuti zvimwe zvamunowana mahara zvinodhura. Ini zvainetsa ka. Ndonanzi aiswa paoxygen. Kwanga ari paipesa. Don't take the grace of God for granted. Munguva yekuti hauna zvinhu zvauri kuona. Chimboona kuti kana munhu ari pamushini weoxygen iri singofemawo pachena. Patode nyasha dziripa. Nokuti zvandinoita zvekufema zvine mishini yazvo inotobhadharwa, ini kungorova mahara. Hana akaona dzimwe nyasha munguva yekushaya mwana. Nyasha hombe hakusi kuwana kwakaita mwana, that's why akamusiya. Nyasha hombe kuwana mudoki asina mari dzavo dzanoita kuti abiwe. Ndoba akati Mwari unoshamisa. Nokuti zvinoita kuti tidzimwe zvo zviri pano. Sati ndiripo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Usakegere Penina achiplaya hero kana une revelation. Be quick to do it. Usati hakune vari nani vachaita. No. Kana Mwari akupatisa kuunozvita. There are times ekuti une vanhu vanokuudza kuti ndo vari better vanhu ndo maramira atinoita. Tine meso akarisa competition zvine mumwe unosa kuti handina unoita kuti is more blessed than you. Ndo judgment yako. Anga ari more blessed mumarriage yaHana naPenina ndiHana. Because uyanga asina zvinoita kuti adiwe but aidiwe. That's another level of a blessing. Yekuti uidari anga asingabereka ndikuzodai pagara. Uyawani mwanyasha dzekuti munguva yekutoshaya mwana wacho pamba ipapo hafi. Kana iri nguva yekuenda kuchechi vatinopa zvipo bhaibheri rinoti eukana waipa edhavhu kuna Hana kuti ipa. Kunoti pamudo inodiwa zvinodarika waiva ariita vana. Saka ega ndoba akakwanisa kuziva kuti kana ndikatowana mwana haisiwe breakthrough. Breakthrough kudiwa usina mwana wacho. Breakthrough yake akaona kutodiwa usina mwana
mwana wacho. Just hear me very well. Mwari une zvaari kuitira vanhu, and people they take it for granted. Nokuti vanozvikompera naana penina kuti tikazvaitawo mwana tichatenda Mwari. Kokungotenda Mwari uri mumarriage usina mwana usiri kudzingwa. Wega unoti nyasha dzinodarika kubata mwana wacho. Hakuna nyasha dzekuti uchawana basa kotambira mari. Kugoita nyasha dzekuti hautambire mari but haufe nenzara. Idzo dzati kutamba nadzo manje. Dzekuti mari yacho haipo but uri kutenga. Ini ndakuti ndinotadza kunyora. Noti pane parakanyorwa kuna Isaya. Zvikati mutenge tisina mari. Kuenda kushopping usina mari. Indaenda kakawanda. Kudzoka nezvinhu. Handikune muda nemari. Kudzoka nezvinhu. Vhesi ndakaona kuti inotaura zvechokwadi. Unogona kuenda kunotenga usina mari. Mari yacho inenge iri kwakunotenga iko. Pane pakunokutakura mari kunotenga. Pane pakunotenga mari yacho usina. Chechiyemi very well. Nyasha idzodzo dziri too much. Nokuti sometimes kuna anotoenda papego ostruggle kurarama. Iwo havana paunomira pamutsetse no struggles. You are better than the one at my employment and what is the salary. Pane zvakanotisa kuti neimwe nguva zviri kuitwa naMwari mulaiti mako kuna ari mabasa akuzvitadza. Ngeni munamato wako ndokuti Mwari akandipa basa rikandiyambudza. Wakatoya kulevel ikei haina kunyanya mushahara nekuti zvinoyambisa ndozviri pachena. Hauna wani kunoita kudiwe hauna chinoita kudiwe patinongokushamisa kunodiwa. Hauna qualification yekuti ungatumike kumadziro kati iri degree iri PhD hauna ungori womunhu. Life card vanenge nemadegree. Inochakanoti Mwari pakubata havakupe certificate. Vanokupa life certificate. Zvaunobvaudza vanhu kuti handina kusvika vanoda kuti simbisa. Mwari havagone kukupa macertificate e-A-level. Vanokupa malife e-A-level. Ichokwadi kuti iwewe hauna kuziva murume Maria. But uchava mwana. Statement here is dangerous. Kuna pakaita murume anoti ndabasa newe anokushama wakukusha. Osakati pakuti Mwari vakamuita zvinhu zvokuti vanhu vakasamira newe wega uchiona kuti Mwari akamira newe. Zvinogona sei isina kuziva murume zvikati right. Arikutaura newe ndiye akasika varume. Saka kuvaziva kana kusavaziva wawadzivana naye andarika izvozvo. Akavanyika mina sina kuziva murume. Bhaibheri rikatonyora kuti mhandara ichava nemwana. Chechi yenu zviriwe. Chizaruko china hana tikachiwana we serve God with the difference. Pane zviri kutoitwa naMwari. Breakthrough yako haisi kuzowana chinhu chacho. Breakthrough hombe kubreka mind yakutadzisa kuona breakthrough usati wabreakthrough. Nokuti iri breakthrough kuti udini usina mwana wacho. Ugare pamurume usina mwana vamwe vaneva zvinokuexposa kuti haugone zviripo. Wakakuita makwikwi nevanhu vari qualified usiri qualified ukabudirira. Zvokuti vari qualified vaoneka kuti hamuziva pakatitsotsa kuzodini. Kune dzimwe nyasha dzinoita overlook kuqualify kwevanhu. God qualifies the unqualified. Unapindi nomunotadzisa kuti aite no. Kana iwewe you qualify. Sata vakamutinetsa mna tosiya mwana uye kuzoita mufundisi wei anapindi navanyavana hokwa unobvira mataro nokuti vakusiyirei mwana. Mukana wavhurwa naMwari kuti ukasiya wako mwana. He became the prophet of the city. Privilege iyi ukaispoila uyane vana vako wandisa anoita. Take it as a privilege to serve God. Unazara kuti ndikana muda ndichakarisa. Mwari ati zvapera. Mukomana si akana. Elijah kuti kuna Mwari ndinenge muprofita nyika Sara. Mwari akati usati watumbofa
Without passwords, when Elisha, passwords, when put it jail, in your place. Actually, which happens in your place and in somebody. You know somebody who can take over whatever you're doing. Are available. One has to imagine, I got to see a solution. Kana! You got to see a moment. Hey, you have to remember. Just take it as a privilege. Even if you say you want. Kuti mwari, izvi zvaigona kuitwa naanani vanozvigona but kana matendera kuti ndiite ndiri kuzviita nechikonzero chekuti mada. Saka akapinda mpureya akati Mwari mukatipa mwana handitakure kuda hongu kumba ndokune nyaya but muno mune revelation yekuti you need a priest in this house. Saka handitakure zvinhu zvinofanira kusiyiwa muno. Mwari mukangondipa kusiya muno. Vanhu vanotaura kuti dzungure kunamata wanicho vatosiya avane 6 havasiye kwakukona spiri kunamata chaizvo but chaaita izvi is something great in the eyes of the Lord. Why? Nokuti ane bata cheuka akaona kuti haasi mwana acharipa breakthrough. Inyasha dzaMwari dzakatiwanisa breakthrough. Nokuti kushaya mwana kwaita kuti ndidziwe kachakaita kuti ndirambe ndiripo Mwari wakandipa nyasha. Saka pandiri kupa mwana apa ndiri kungoita 10 yenyasha dzakatoona Mwari achiita munguva yekushaya mwana. Zvinoti munguva yekushaya ndomunguva yandakachiona. Let me put it this way. Munguva yekushaya ndomunguva yandakaona provision. Handina kuprovidwa chandaishaya but ndakaprovidwa kucounter against the result yechinhu chandiri kushaya. Wakambozvionera kuti pamwe pacho Mwari haakupe mari anokupa munhu achakupa mari yake. I had a nice time in Cape Town. Quite a lot of money. I had friends. Munhu. Pamwe pacho tikati pana matakuda mari. Mwari anokupa munhu. Breakthrough yaidiwa naHana panhau yemwana kusecure marriage. Mwari ndobva vamunyima mwana for a time. Ndobva vamupa security yemarriage asina mwana. Yes. Chimwe chauda kunamatira se-breakthrough. Ndiwouda unotenderera. Mwari unotokupa advantage yechinhu chacho iwe kuti usina izvozvo. Handina tukawana mari utenge moto. Ko Mwari akupa motacho. Motayo ukati ndakuitengesa ndaida mari. Chauri kudira mari une zvauda kutenga. Ko zvinhu zvacho Mwari akakupa. Nobva uchairira mwana kusecure marriage yake security. David nabereka ujunior mwana. Wozaiwa aurati achakupa mwana wacho. Nokukupa marriage wacho. Mari zao dzauri pamwana. Ndakungokupa mari zao. God can do that to you. It's a problem yekuti chandiri kunamatira ndichida ndochandiri kuda. Yeti pani chakanigwa chandiri kuda pani chinokuti wese kuna anoda mari adi mari anoda zvaada kuitisa mari. Wese anoda mari ukamukira mukumhinenge chechino ukakiya mukamututira mazanheti iwaya anokudza nevanhu apiwawo kaita apo akazara munhu unometsera wakugogodza kuti ndanidzara uzaiwa kuda mari gara imomo ndingazikupe mari ndasuwa vana vangu taiwa gara imomo uda mari chese chaunodira mari Mwari dzimwenguva ndochaakatibata vati tutakupa kunodetseka nekuti munamato wavo uri kuda mwana yeti mwana uri kudira security yemarriage gamba Mwari wacho watokupa security mwana wacho asi adino zvodoshandisa mari kana waiwana saka munotaura financial breakthrough sometimes munototenderera you can break through without finance. No, sometimes God is holding what you are looking for. Yes, sir. Chaurudira mwana dzimwenguva security. Chaurudira certificate kuti papo pakazoti parikudiwa munhu upinde. Ko Mwari akamutipinda. Chinhu chese chaukutsvaga une zvaukutsvaga mashure macho. Dzimwe nguva Mwari vakabata
and you are struggling pakati pesa. But guess what? Kana mabuda Egypt, you will make Canaan. Wenda lakaoma bakingaya ati mubuda kushenda ukaneni. Sande ataize kuti ufamba bakaoma bakifamba na Mwari. That's good. You wenda but I'm following God. So, wana Israel. Jimbo ya Eva mwenye nyutenda Mwari zvakanyanya aisikemana. Aushoka. Anitakuza marize ana kuti kwaani nyutenda Mwari akusikuva ni mwana. Mungu alikushaya mwana. Nokuti anga ni security ya marriage. Iya sina mwana. Zvinoita kuva ni marriage. Saka Israel yaiva mwenye nyutenda Mwari. Mugwenga na Kenani. Nokuti chakaiendera kuKenani kunorima kuti vadye. Chavaiwana muKenani kudya vasina kurima. The end result ndo yakaipiwa muwilderness. Vachienda munotanga kuita formula yepepipipi. Muri kupinda Kenani kuti murime mudye chingwa. But muri gwenga muri kudya chingwa. Saka Kenani ndoipa. Vanhu vabuda Egypt kuti vaende muKenani promised land. Kuti vanorima vadye. Yese vari mugwenga havasi kurima vari kudya. Saka vakapinda Kenani, testimony yavo haisi yeKenani. Kenani haisi breakthrough. Breakthrough ndobva vakaona zvinhu zvavasina kushandira vachizvita. Munhu akapinda Kenani akarima akadya, anogona kutrasta kuti it's my sweat. But akadya mugwenga anoziva kuti it's blessed. Actually, there is more blessing in the wilderness than in Canaan. Because in Canaan you live by principles. But every morning, most time you come in. Kuchini. Monday is very there is more grace in the wilderness than in Canaan. But no kuti tamuda tokamusika kuti. Chamuti wala kanipombolera mushabata. Ndochamuti breakthrough. Kupombolera wakukuru. Kugona kurarama usati wachibata ukusvike pachini. Nokuti pakatamba zvaikura yausina chinhu chacho. Kupinda Kenani ndinoona kuti breakthrough is actually the opposite. Secret wome ndeyekuti vakawana more favor in the wilderness. Vakasvika pavakashaya mvura vakamwa madombo. Pamumwe padombo munochera matsimu. So vakaona more grace in the wilderness than in the promised land. Which means the greatest revelation is to see the end of God in that time. Nguva yausina mwana, shona nyasha. Sekuti usina mwana wacho. Hautambudzika wokutumwa. Mwari vakangobata somalisa kuti zvimwe zvinhu. Iwo unoda kutenderera nemwe kutozi kuti Mwari ndikaona mwana ndiremekedwa mufamba mukuzodini wari kubati mwana imbomira. Ndoda kuti uone kuti chauri kuda ndicho chine nyaya but ndikakuda ndine nyaya. Mwari vakakuda ndova nenyaya dzavo zvaunoda kuti uwane. Nokuti ivo vakakuda usina kuzviwana unorarama sekunge unazvo. I've seen the end of God in my life. Makora kawandisa. Vana vachina kuchikoro chiroja kuchigara paHarare. Usina kwaunoti kutambira salari. Makora kawandisa. Ndichitonzwa mubasa kutaura kuti pamwe kushandisa mari zvakaoma mana zvinhu zvinobira musha. Vashandi vachichema mukombe tikaenda kubheki pane kwaisi kubuda ini ndinayo kubheki kwacho handiendi. You need to see God. Amen. Kosa mungu yakuti alipabasa anoshima iwawo yini kubasa. Unosvika pakuti uzomupweretesa kana watambira uzomudika. Iwe usingatambiri. You need to see God. Saka ndakabwera kuna Kristu zvikanzi saka mukuchera. Utarisa kuti mukuchera vanenge palanchi vari pabasa. Iwe watoya ipapo parodhi zvomira uchiparidza. I've seen God.
Ndakati Mwari tipfekedzei zvekuti wese anoshora kunambatidza parodi afanira kuti akatitarisa nezvoti kana manedza wangu apfekeswa. Before mazoezi kwa hotel, pale masoja. Sababu ndio shitupa sana. Watu Thailand na Yanga sana. Soja babo zweni. Kupasa tisini kama tisi. Na tai watu mcheshi. Uyanga nzana shitupa. Hatu panga ni. Sasa kuna. Ana kwa shamba ndio kuulika. Sometimes mono kinishaida kusiona mtao. Aingoda somebody. Dabule ya roho yetu tifenda kwa Bible mzee. Sometimes kama na Bible tupa. But basi sana leo ndio tupa chake. Chukua unaona matarano. Hey mwana kaka. Iko ni bidra mwana. Sitakalise kuningasha hicho. Chichakusunda chizango chekuziva zvari kuitira nyamusati wawana usati wabereka mwana wacho bati mutu wakaisa mberi chinoti mwana hapana bati murume alipo chinoita kuti tidzimwa hapana chekuratidza kuti ndingamiremire sesecurity pamarriage but hapana pandakazwa ukanga chitibva hapana ubereki funga kwako angasingazvione kuti ubereki aizvioni chaimupa kunyarara namwana Mwari ganyararidze vanhu vanoda kukudzinga kana akuwanira nyasha. Mwari gakatemera vanhu vakakuenda kana iye akuwanira nyasha. Vachanyarara. Vanhu vachida kubwana musirei. Ari kusigwa nokuti vakasangurwa naJehovha. Aivandikudira Jesu paakamira naBharabhasi. Bharabhasi rekodi yake anodhiserva kufa. Aiuraya aiba aziroba bati baakabiswa na Jesu uyani rekodi yokutotanga nokufa yakati nevanhu toda Bharabhasi irifunga pakuvana vatikutonza mushina kuti vanoda munhu aiba ngau yati dzokoro nevesimba kana aiponda ngau yakopedzisana kuti dzokoro vanhu havadiri ndidhara but vanhu vakati kuda Bharabhasi kwete Jesu. Inenge wrong choice. But if only choice by revelation. Nokuti Jesu akangomira newe. Kuipa kwako ndiye akakunda. Kunaka kwake anesa kauri. Sasa unaona vanhu vakuda havadi wewe vanoda munhu waasikuda. Kuti Bharabhasi vanovhunduka kuti ndava ndo vakatisungisa bati kuti bheki asi tonomupondera kuseri nokuainombosasperi kana vakushedza vada tokuraya lero but akona zvekakura kufamba masikurova ndo paakadiscava kuti murume ndakamiswa naye iwakaada upenyu hwangu akaniwanira feva yakabvisa rufu akandipa upenyu zvinoita kuti aende pamuchinjikwa Bharabhasi ndo Jesu zvaakatoita. Jesu akati kuenda aifidha vanhu 5,000 akamutsa Lazaro akasunudza mapofu. Kureva kuti vanhu vakaita overlook record nokuti wawanirwa nyasha nokuti wamira naKristu. Bharabhasi haufanirwa kuita chakanaka kuti upotse muchinjikwa. Unofanirwa kumira neakanaka. Chete. Nokuti ndine record yekuti vanhu vari pano kutomberera maoko kana kutiremekedza.
wega unozvizwa mukati. Utari kufema. Zvinoita kuti ndivaite zvakanaka handina chingwaratidza kuti proof. Ndiri pasta ndakabira mushe masertificate kana. But Mwari une nyasha. Kuti Penina asina mwana. Unozwa kuti amina hana asina mwana. Unozwa kuti Penina anga ari vese papa. Vana zvavasina vakapiwa mukana wokuchovha vese. Vanonzi vari nani nevasina nyasha dzamwari dzikauya paupenyu hwako. Handizoni kuparidzira. Nokuti munguva inoyi vanhu vari kustruggle kurarama vachitotambira mari wautambiri. Zvako zvinombobva papi? Vamwe vane mabhizinesi makuru vari kuchema kuti bhizinesi harisi kufaya. Iwewo zvako zvinobva papi? Ibotisesa zvako. Ehe, hausi kutoita mari yakawanda, but hausi kurara nenzara here. Yako nyaenda una mune nyasha. When you begin to see God in hard times, it's a great revelation. Even the devil, why are you worshiping God? You also know when I want to honor. We don't have the devil, we want to honor. But we never show the people and I'm like, we're putting on the serious robotica, but it was only better. That's why I always tell people about Thomas. Thomas, I can't even share that back, look at that down today. Jesu baada uye, akatuma Thomas baada. Thomas akasoma kumbata. Nokuti Thomas aitaura kune vamwe vadzidzi Jesu asipo kuti ndichatenda kana ndakubata mavanga. Jesu paakauya haana kubvunza vanhu kuti uyai kudii. Akasvika akati Thomas bata. Kuna kuti Thomas pane kuti ubate chibva wangochibata mukati kuti ndabatwa. Nokuti ndozvakaitaura kuti ndakubata. Saka iye akauya kuti ndibata pane ndine kubata nokuti ndabatwa. Isaide kuti pandaitaura anga aripo. I know we break through your own material, but can you see something that God is already doing? Next year, Maya, you don't want to teach school. Kushika next year, she's school. Everybody is school to have it for next year. But you don't shika next year. Next year I see this. If you want to see so next year is not easy. It's all by grace. So usati wati wali kulipa kupenda kukachi mchukuru chakati. You won't want to go to the other chipera, you will stop pera. But it's a pet forever. You need to see God. You need to see God. Jika sauna mwenye kwenda. Kena ni munyala. Ukenda ndo mwana mshicho. Mekuti mvura hapana pani matombo. Tono. Ndio mfesi akapita Zimbabwe kuti worship. Yes. Mari kuti mari hapana atukutenga ni mapepa yetu. Sai ni mvura hapana. Amen. Ni mapepa tu yangu sana. Wakaipa alimtuni kunaka kwaMwari ndiwe kumabishira. Anda kuti Mwari kumabishira inamira God is already involved. Wamudiwa siri usina mwana mmeje kwa waomba ni mwana. God is already involved. Problem is you compare yourself with others. Ama tangu kulala maisi competition. Wao ndio nani kwa huyu. Wewe kama mimi ni life. Mama wacha wakuze kwa mtu bali nani? Wanachemera moto. Unajua ndio kwa fara drive. Mwana anachemera moto. Hata zaidi ya tuka mama tushike
season. Because the Bible shows God is good all the time. All the time, God is good. But the person is still a good God. Why? And a junior grade. Wow. But you don't need to want to ask to see. But we have taken look at the mistake. We are never going to do very well with a second one. So we are not going to put that in that single one issue. If you can find favor in the eyes of the Lord, people cannot resist you. They cannot. They are fighting for your good. Yes, Maria only was there. Resist one. Unless you want to tell why you don't make about that. By revelation, you should be pushed in the right place. Which I want to tell you, I want to put it in my mind. When I wrote, could I put you as not making one home? I don't give one of Shanji. God can present you the push some kind. That's what I was talking about. We did something in one. Too many to look around about the eye of the police who did also be there. We should have a minute of the young. One of the ocean and one of the sister with back of me. There was a delay of the battle of kwaMwari. But she never put that single Maranga Kashpat. Put all like Mana, Bana, but you go home. One of them delay of Bagasa, but you overcome the body can still place you outside that way. One of them delay of Bagasa, but you know, when I put out there, who said not to Sankara. Who don't want to do what I'm doing. A pass and put to Murara. What I'm looking at pass. Life here where I live from the mind. No wonder, Maripa Sitaga. They never see this in a country of Zoro. But Pavo Munano. Zabati no Tada, Manasa Shandri. No doubt, you can look at Gasasha. But Paka was the Mamma to Banjo. I will not come with that. Once you have been done, I will tell you what to believe. No suspect of a woman and the people. Why don't you don't know what notice? I know which one is the food, but already when you speak, you're not pick up with money. You remember, Ruth, what you look at it? I got to waste my faith. You're going to put them to see. Not here, but look at it. Why would I put up to give faith? Yes, look at it. I'm not going to see it. I did not look at it. Gama, what to keep up with this way? I'm not going to put them to chase. Grab the mobile, look at it. We're not going to put some look at it. Munguva, you are not. No, you are not put us with such a bunch of us. And I was permanently playing your point while you were away. But that's what I want to say. What I want to stand on my pain. I will go out of the house, so where come on to tell me. You want to know who's a duty that paid and come back, the Babas. With what they are the champion. Robert and Amanda. I don't come and but only one company who put us in my face. When I was Russian study to a visa, Russian school to take a cup. 1 year old. What does a combination, Papa? Run my one time, company out to kill you.
zisiya. Saka pamwe pacho hauende pa-first part, unodya zve-first part last part. Waita sakuneswa pamusoro wanoremekezwa. Pamwe pacho udiki hwakuremekezwa ukazvibuilda uri pamusoro. I want us to stand up. Ndodacho tina mata tive munhu mudo flexible nekutenda Mwari. Umwana kuti tinotenda Mwari nei kuti chandofana kutenda Mwari chaunofana kuitira vasati vaita. I've come with this revelation. God is already doing something. Kana tichiti God is good all the time. Kana tichiti chokwadi, we want to pray to God. Kuti you are a good God despite hard times. Uri mume wakanaka. Nokuti pari chandinofanirwa kunge ndabata ndisati ndachibata. But you when you feel like ndabata chinhu ichocho ndini makandibata. God is home to you. Jesus. Mwari vakakurengedza ukasvike pa next year. Unoti chaunoda kuwana mu next year. Kuwanikwa kwako mu next year. And inokusvika mu next year. God must hold you. Jesus. Mwari ngavakubata. Mwari ngavakushemeta. 2014. Ndakatanga kudrive. First trip yandakaenda weekend ndawana mota ndakawana nyingi Friday. Next week the Friday ndaenda kumashingo road kuchinaya. Pakurileni. Chitwa record yemashingo road. Kuchinaya uri usiku urileni. Muroto. Pamwe pacho ukasaona Mwari ndiko zvako. Amuna kwaMwari. Amen. It's not don't drink and drive. Hafanisa. Unomona kufumira ufuna kuzama. Yes. Extend I say shukapa. Don't extend. Nobody can come and possess. Amen. Chakumu is the advice to driving. What if they are big drivers outside? By the time of machine. You need to see God. Glory. Hey, I was like, oh, what did you do? Because you need to judge it. You was want to see. No, you need to judge it. That's why Jesus will not do it when I make you 15. I thought you are a great woman of faith. Why? Nanti chingwachana ndikatole ndikakamu because you can't invest not because you don't. Because you are better than the move to make it off. Praise the Lord. Nobody just want to chingwa. And if you mumba. Because I got there is still but you come off. Saka kuti chile chingwa. Mafufa nobata nini. Saka kuti tese kuti type ya chingwa is no kuti vachamupasa kwa. Jesus. Amen. It means nyama. Onda udai. Machansi basi nyama batenezi nyama. Iyo kwa kwenye mudode. Ode bonzo, bonzo alisi nyama. Samukati zumba hatu chiku mafufu. Tilimba, batimba nimba, zinojika zinodola katakula. Alikuti ya mati ambuke chinga, munopa. Ino yekuti munutipa jaru nemwelevu, but munutipa. Amen. Pamwe pacho usikuwa na lofu kuti wakatarisira. But mafufu aya ndaona watu zikata marino kana lofu. Glory. Zimenyesha kuti wana mafufu unezinosa. Tende Mwari tinamate Mwari. Father, we thank you. Mwari wenye kushamchelo wakatende. Akusi kuona munyika ndoma mudani. Akusi kungwara munyika ine vanhu vakafunda mudani. Akusi kugona mwana wanasho Mwari. Ini sahana makandarira Jehova. Munguva yekuti ndaigona kuzingwa makandipa security mumereshi. Asina mwana makamupa simba rekugara mupamasha. Vezera naripo anozvigona aripo. Asi isu makatiwanira nyasha mukusagona kwangu. Makataridza kuti nyasha dzenyu huru Mwari. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you all the honor. We worship you, mighty God. We glorify your name. We give you all the praise. We give you all the honor. Mucheno wakatendeka manoma simos. Wenyasha amoko na anutiga. I've seen your hand, Lord. Mushishoma. Naona uongo wenu. Mumafufu. Like all chingwa. Mumarishoma. Na baka la leti mumarishoma. Leni salamu kuchiko. Nyayuma sana maso. Jitoma ni shishoma. I glorify your name. I glorify your name. I give you all the praise. I give you all the honor. Mighty God, Heavenly Father,
sakia tabaluka sate kaika metata bayado rokonia kasta mante balado lokonia kabakika da mantete baluka da kosaniata metata bakota riba shatekela mona kakarika tabayado retete baluka ta. Hear this word, church. When you begin to thank God for small things, you are pushing God to do great things. Amen. Ukakona kutenda Mwari pazvidiki, uri kusunda Mwari kuita zvikuru muupenyu hwako. Amen. Munoziva here kuti kutenda imwe nzira yekukumbira yakavanzika. Kutenda inzira yakavanzika yekukumbira zvikuru. Kana ndikutsvaga nyasha dzakakura. Hamuna chinhu chekuti ukaitira munhu chinhu chidiki anokutenda zvekuti uigonoshama kuti izvo zvaari kutenda izvo chete. Don't mention, don't worry. I don't die. The more you thank God on small issues, you are opening door for great issues. It's unfortunate when we are living in times zakuti ukakukura kuti Mwari vakatiropafadza nebhasikoro vanokudza kuti urikuita mafanisi kana kuti testimony yako haisiwedi nokuti kuna vamwe vachakugura dzimba nemotikari. Please let me assure you, thank God in every level. Amen. Uti mukona uno kuti munhu akukure kuti Mwari vakatiropafadza ndakatenga bhutsu zvinoita sekungomutamba. We are living in times that another testimony mahombe. Ina handina zvihombe zvandaona zvichiitwa, but ndaona Mwari muhombe achiita zvidiki zvakaita dzakiti. Pane nguva Abraham yekuti unatadza kutenga bhutsu muzere. Pamwe pakakokora zvirai. Pane level yakasvika kuti pandakatanga kuparidza ndaikumbira munhu bhutsu. Pamwe pacho chandaita kuti Sauya aiwanzo njenga. Dada kubude kusvika kude. Sasa zvavhara shoko riripo hapana bhutsu. Ipapo handina kuona, handisi kuona zvihombe. But ndiri kuona Mwari muhombe. Akandisvitsa palevel yekuti habhutsu hasisiri nyaya. Unosvika pakuzvibvunza kuti gore rakupera ndakawo vanhu vangari bhutsu. But uitaime yekuti waitokatarira munhu akakuma unoparidza. Thank God mumalevels madiki. You are opening. Izvozvo zvinoembarasa devil. Therefore, hadi kuti vanhu vaushipe Mwari vatende Mwari. Akati vanhu vari vachiti Mwari akandikomboradza zvatenda Mwari akandikomborera. Embarrass the devil. Yes. Like Job. Mombe dzafanana vana vafa havana kutuka Mwari. The devil was shocked. Kuti this man ndaita ndikabvisa zvinhu zvakamukomberedza achatuka Mwari. No. As long as I breath, aiti my redeemer lives. Begin to see zviri kuitwa naMwari. Nyangwe une target yechida kuitwa. Icho chamboita kuti urarame zvisati zvaitika ndiye. Nokuti ukatarisa life yako so hauna zvikuru zvawabata, but tudiki twawabata takusvitsa pachikomo. Gore rapera uchidya tushoma tudiki. Ukatiunganidza kupera kwegore wakapiwa grocery hobera waitora kashoma. Mugwenda vana vana kupiwa chikafu che40 years. Vaipiwa every day. Mwari aida kuvadzidzisa kuti ndiri Mwari mukuru, but anongoita zvidiki zvichikusasitena kuti tisvike patiri. Amen. Mwari kuita chikuru. Ko kana aita chidiki hasi Mwari. Ore chidiki chacho chaaita waichigona here. Koza kune nyaya dzimwe dzavanokutora izi. Kuti haizvidiki. Zviri zvidiki kudaro kwauri zvihombe. Indarangova pamushando munhu akati $5 akati nemukono wangu we5. $25 million mukono we5. Kune kuti kune mwelezo yekuti 5 unoita mukono. Akizva ndikamutenderere unopinda pano mateni chaichero patapana pamukono. Mwedzi kupera kubvisa 10 kupa Mwari kuti wati paitika zvikuru. 10 haisi kutamba nayo kunza unopinda muno. Regaiti namati. That would declare something over your life. Go and keep that, especially in our nation.
you need more security. You never know. Qualidade chengeta. Baba tunamata pamusoro penyika yeZimbabwe. Kereke ndiyo ibasana muri wanene. Navachengeta kwenye nyasha dzenyu. Makabva nesukure Mwari from 2008 kusvika nhasi. Uye muri kupfuura nesubiri. Mwari takadziona nyasha dzenyu. Mari isipo kubhenki vana havana kufa. Vanhu Mwari vakararama chikafu pasina. Vachiswera vari mumakiu makavapa kurarama ndimi. Saka tauya pano sekereke. Not complaining but thanking you. Tine zvikuru zvatakatarisira. But ndimi mukuru watakatarisa ari kuita zvidiki zvimwe zvatisingagone kuita nyangwe zviri zvidiki. Mwari vana vari kuchengetwa nemi kuzvikoro. Kwazara satanism yakadai. Ndedu muri kuchengeta. Mwari muri kuita favor mumigwagwa. Mwari muri kuita favor mumabasa. Mwari nevasiri pabasa. Mune favor inotyisa yekuti vanorarama. Ani business kwete hombe diki. Mudiki inono mune dzimwe nyasha dzamunomuratidza. Dzisingawanikwe kana kune vanoita zvikuru. Kereke yamira pano sahana. Ichipa Mwari kutenda. Kuti haisi nyaya yezvamuchatipa. Asi nyaya yekuti imi mune Yesu. Rudo rwenyu nekavharingi yenyu nemweya mutsvene wenyu uri pamusoro peupenyu hwedu. Zvakatiringana Mwari. Your grace is sufficient. Tadzorera mbiri yose kwamuri Mwari. Chengetaiwo vanhu venyama. Pavanofamba Mwari, mhuri dzavo, nyika yakamira kudai Jehovha. Tataura ruzhowa rwamweya mutsvene. When I see the blood, ona iwo ropa raKristu Jesu pamusoro pemhuri dzavo. Ropa raJesu ngaritaure upenyu pamusoro pezvavanobata nezvavanoromba. Tsoka dzavo ngadzirombwe namweya mutsvene varegere kupinda mucrossfire munyaya dzisiri dzavo. The footsteps of a righteous man are ordered by the Lord. Idzi tsoka Mwari ngadzifambe, dzinangiswe, dzinzvengeswe mune zvenyika ino, mune kukakavara nezvekunetsa munyika ino. I pray for security upon their families. Ndataura utano ngavachengetwe, nyama yavo Mwari isimbiswe neni. Nemavanga aKristu Jesu kunogadzira kuporeswa. Ndataura zveva mumabasa zvavanoshuvira nekutsvaka muzita neropa raJesu. Amen. Tukagare kupasi. God bless you so much. Very punishment is listening. What is this? The guy tende Mwari nokutaura kwawo muupenyu hwedu zuva ranhasi. Ishoko. Let me just pray for those who would give us. Baba ndinonamata vana vedu vakatendera kuva nesu service ino vari online through Facebook live. Vamwe vedu pamwe saka mavatendera kupinda muservice ino nyange vasiri pakati pedu. Ndataura favor Mwari ngavachengetwe neni kwavari. Mwari varangaridzei vaonesei sahana zvimwe zvamangavaitira nyange vasati vawana zvavanoda kuti muvaitire. Makatipa upenyu pachena. Favor mabasa, favor mukati memamarriages avo. Nyange vakaita zvinhu Mwari zvinovaexposa kuti varejectwe. Ndataura the covering of the Holy Spirit. Ngavagamuchirwe pavanoda kudzingwa nokuti Mwari vaisa favor pamusoro peupenyu hwavo. Muzita neropa raJesu. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru. Mwari vakuitire